Hapana volume. Hi guys, hapana volume here. Pane volume here guys, tine volume here kada tina volume. Tine volume here guys. Victoria Gomo. Dinoku block. Victoria Gomo. Dinoku block. Ari people Victoria. Ndive namuza ndakamupina. Nyatsokuza. Victoria Gomo. Pano apa patinoku block. Ukauya ne spirit yako yekuvaroi. Pano tinoku block. Anditika tine gewo tiri machemberi tiri in peace. Mazita enyu evaroi epasi pemvura munonotaura muri kwenyu. Anditika munonomataura muri kwenyu ndokwa munotidedza mazita iwayo. Anditi kana muri pano you don't use such names. My name is Melly. Melin is my name. Iro rakoroda kundipa iwewe kuti vanenge rakapiwa nevaroi vanomuka usiku kana kuti vepasi pemvura nokura zvisero. Please, in the spirit of God, in the name of God, desist from calling me that name here. I beg. I beg. So please, tibvisirawo zita rako utakurane naro woenda naro. Hands network. Network haisi boy here Tracy. Wanozodora tine vamambo ndini. Mambo ndini. Asi yeka ngaska unyora. Saka Victoria, please, we respect other people. Ti respect ndofunga titorina kana zera newe. Amen. Kana kuti tine zera anoti utori mwana kwatiri. You come here and bring your zvimasita zvenyu zviri kuvaroi zviri kuameno zviri kuunderwater. And then munotidedzera ikoko atiko and atetisiko and you never see us there. Especially me, you never. Ikoko. So you go there, you contribute there, you call me that name there. When you come here it's SIS MELLY, right? SIS MELLY for mailing. Ndo stara mkana kuti gogo Melly. Yeah. Saka please. Ondi chitega ndivenda handisichado itsikuda kublock. Ndati ndingotanga ndakuaddressa. Ndotona tutori mwana womudiki. Asa ndizi kuti munhu wako wakaenda kupi. Right. Masquera say guys, masquera say. Why we can't even catch Netflix. Nimazim iwe newe tichaiziva. Kuva vanonzindora ndini. Oh, kwa iri mwestara vanonzindora ndini. Uraiti handizivi zvindafunga pamuda ndakanga saunyora. Aiwa. As I thought Melly for Melissa. No, Melly for Melin. Melin is my name. Melin. Mozvodoza mazita namaishwa. Mazita vanhu vakuru. Vane mazita eva ngavaremekedzwe. Niwani mazita vakuru havatukwe. Edward Goteka, how are you? Masquera say. Caroline Mudenga, how are you? Natasha's network and volume. Bo. Right. Saka tiri pano takaungandira nyaya yamistidora ndini. Kwai vanonzidora ndini handizivi. Antika kwai vanonzi mistidora ndini ndikungona zvikunyogwa mu comment section. Hameno kuti wakazoona dora wakaribone piwo inango handizozivi izvozvo. Vanonzi mambo ndini. Anditika mambo ndini vaita nyaya dzadai kunetsa paHarare, especially paHarare apa pari kunetsa guys. Vanhu vanoenda vanogara kuHarare izvozvi kune mwe nyaya yakungori yen'in'ungu. Indakati handidi zvokushandiswa guys. Handidi zvokushandiswa. Ini kana kwaya nenyaya yako kwandiri kazhinji ndinongoti yautaura nyaya yako kuvanhu. Isusu tozokubatsira wataura wega nyaya yako. Nokuti mukati nditaure nyaya dzenyu mondiudza nyaya dzenyu kuseri dzekuinvolva vanhu. Andika chero evidence yachona iripo. Motipa ini ndo yanotaura nyaya dzenyu pano. Mangwana you are the same person. Anditika vanenge vachiti SIS MELLY ndizvo exactly izvi guys zvaitika kumvenge. Kumvenge atina watakamboputsira imba yake. Handi munowa. Vanhu izvozvizvi ndiye anouya nenyaya yake. Ndauya nenyaya yangu. Ndisirewo nyaya yangu akaviga ari haidi. Isu tongotora toposta. Antimaona. Zvozodzoka zvinenge zvakunzi vana Melly maadmin. Saka ndinoti uyautaure nyaya yako. Andimaona. Kana wataura nyaya yako, isi tozotangira ipapo tozokubatsira manje. Wataura wega nyaya yako. Haisi fair deal here guys. Haisi fair deal. Agataure chokwadi. Tetongozo pamene chitwa vakazopwenya dzimba mberi. Tongovuma kuzvinotika goti kudi. Tongovuma nokuti we participated and we contributed a lot in taking those stories and posting. But the matter of the truth is munoziva chokwadi kuti zvamunoita iwe me
nevamwe ndimi munogara pasi monyora haidi Mrs. Melly wozviprotecta wouya wontipa ini ndotora ndokanda mangwana isara yava Sis Melly vakazodai munhu akuuya kuti ndipei munhu akanyora nyaya iyi ini ndakutoya kukuprotecta ndakuti aiwa hatiburitsi haidi yasara yave yangu manje because unenge watoya sahaidika kuti ndizokutengesa futi munhu yati ndipei munhu yeye akanda nyaya iyoyi handimaona ndipei munhu akanda nyaya iyi ina handichakwanisi because watogara wati please musanditengese handiwana ndakusara nemhosva dzako ndakuti handikwanisi kutengesa kuti ndikupei munhu auya nenyaya yatosara yaya yangu. You see, that's why I said you come here, you share your story, and then you sistotangira ipapo. Exactly, Messi ndo pane nyaya yacho na ipapo. Anditoona. Atina mnataka go destroy kumvenge-vengesu. Atina to be sold, but we participated and takadziya moto wembavha taipuwa and istoposta animona topuwa istoposta munari haidi vauya vanhu tipei ningirikiri tipei munhu ataura toti aiwa zviri haiti hazviiti ndo vanhu vaitipai vanhu ndo the same person vanotipa zvimazita izvi zvokuti vana medusa izvi nokututuka ndivo same people ivavo nhasi mukada kunyatsotsvaga but techivaona idu hatizokwanisa kutaura kuti but iwewe wakamboya nenyaya iwe yanhingi hatichakwanisi because confidential is everything sese kune vamwe confidentiality is everything vasikana saka tongonyarara hedu saka uya nenyaya yako zvikune nyaya iri kunetsa kuseruku izvozvi handika yemumwezve mbinga dzepaharara idzi dzinosviti mbinga idzi asi uyo ndatoona kuti pane muSouth African ari involved ari kutoposta handika ndakataura kuti Nadia Nakai ari kuposta Nadia Nakai ari kuposta about the same person wanzi zimboyi ameno zimchichi nyaya dzacho churu nemapicture nemaaudio zvese nepaakaita fight naRocky wake nevasikana vana girl child vakaishandiswa usiku vakaabhizwa usiku all in the name of this show all in the name of tikuda kutsvaga kuita kuumba mazita kuHarare hanimaona tina zvinhu ndakangoti mune vasikana vaya vanangu uyai mutaure nyaya yenyu handika kusora nezuro uyai platform iripo kana mazitaura nyaya yenyu ichi chizokubatsirai even iyeye muZimbabwe ndakamisira message ndangoti uriseiko mwanakomana akatopindura asana nyaya ndakataura ndakamira tosikana tanga nyaya yako tozoti tochizomufonera kuti kune nyaya yako iri kuno andikuiziva kuma hours enyu ichangamire kunyaya dzakaitika saka navasina kuuya Nadia Nakai akatigara taura kuti musasiko movie akagara taura kuti musasiko anotori muSouth African ngozi ari mapepa emuno akataura kuti mai vake ndio vaibva kuZimbabwe baba vake muSouth African that makes her a South African anditoona saka guys takaungana pano kudai tine mbinga dzepa social media idzo mbinga dzenza muno praise idzi mangwana mbinga dzenze pa social media handitika dzinenge dzichiya dzichikuflashirai mari dzichiya dzichikuflashirai motikari dzichiya dzichikuflashirai mhero zvamunenge muchiflashigwa nembinga dzenyu dzimi muchikuzirira handimaona asi tinozotaura nezvipapa toti chero chivi hachivigwi chakafanana nemimba guys mimba haungaivigi kusvika nokusingaperi chero zvikaita sei mimba inotozongokura inotozongobuda chero mukadini chero mukatukirira asi one day the truth will come out hanti ndizvo mambo ndini avava mambo ndodora ndini wacho akanguri aita umbinga hwake vachitora mari dzavanhu vachidini ameno tichadzinzwa pano handika kusvikira nhasi vanhu vayawo vambozama kuita patience kutaura kwavo vachimirira kuti chii vanhu ava vakawanda guys vakawanda vachimirira kuti kuda vangadzosegwe mari kuti vangabata munhu uyu utori muramba ari kutotsvedza havasi kukwana kutomuwana muHarare momuya havasi kutomuwana mambo ndina animaona saka regai tidedze varidzi venyaya yacho vafone vazvivire nyaya dzavo vega saka right now guys ndikuisa nhamba iyi tikuda vanhu vega andika vari involved munyaya yamambo ndini ishi chete only those nhamba yangu ndira ndise nokuti vazhinji vari kuZimbabwe regai ndise necode kuti musazonitikana because hamungapinda bisi nekufona ichiramba kupinda right ish namba ndapina andika namba ndiyo iyi namba ndapina anditika +2764895487 ndo namba iripo ichi tirikuda vamwe vese mbomira ikufona toda munhu wega anoti ndakarohwa bag
ndakajutwa mari naMambo ndini. Ndiye wega munhu watiri kuda. Antika kana usina kutorwa mari naMambo ndini, please imbomira kufona tipe mukana vanhu vari kuchema vari kuti vakabirwa mari. Pane vanhu vakabirwa mari dzakareba apa. Saka namba ndafona apo mochichinjana muchinjana antika muchifona muchitaura nyaya dzenyu antika kana kuti vanoda hanzi ngavaite group call. Yes, they can also do a group call. Vofona vari pagroup, but group call dzizoisinzi zvakanaka. Vakapanana mukana mwakafona uya utaura kuti ndakabirwa vakati voya utaura antimaona zvinofamba zvakanaka antika kana kuti vakada kutaipa aid apa voisa aid request ndova aid vanokwana 33 voya 123 pazasapa 123 vokwana imwe chi4 animaona hanzi vaisabhadhara futi vanhu mucovid pavaitengesa zumbani paya andisivi vaitengesa zumbani kusadoziva animaona indo zvandakangoona chetechi ndakangoona Amanda achitengesa zuva achitengesa maherbs kudhara uko achingotengesa zvinhu zvaaitengesa zvaimwa achiti zvinhu ndezveizvo zvamhenu hebha wati antimaona amen. Saka hatizozivi kuti hanzi mari yacho yakawanda. Mari yakawanda nyasha, mari yakawanda. Pane umwe munhu 1 ega ne$70,000 chakadaro US dollars ari 1 $70,000 chakadaro ari 1 US dollars. Apparently anze aishandisa mazita akasiyana pakambani. Anoti akaona kuti aita mari nekambani ishi antimaona akaona kuti aita mari nekambani iyi time ochinja zita kana akuichinja aivhara atora mari dzevanhu oivhara oya nemekambani. Saka hanzi vari 2 mupartnership nefriend yake nemunina wake vese maCEO vari 2 hanzi aitrader as coffee tiles. Alright, rega ichitorere kutanga vari kufona tinzwe. Right, makadiko pana Mambo ndini? Aiwa tiripo isi. Muri vamwe vevanhu here vari mukati menyaya yescam yaMambo ndini? Visai pa loudspeaker, visai phone yenyu pa loudspeaker iri kuita noise, visai pa loudspeaker kana kuti my headphones handizi visai. Network ichatinetsei because vanhu vari kuZimbabwe. Hello. $30 ton. Alright, mirai anjadzi ndinokumbira kuti mubvise foni yenyu pa loudspeaker kana kuti ima earphones amakaisa hamusi kunzwika iri kushezherera. Bvisai munyatsofona nefoni isina ma loudspeaker or anything. Right, makavanzwa paredhiyo vachishambadzirwa paNational FM. Right, vachiti vari kutengesa masemendi mukatenga 1 ton. Mukatenga 30 tons dzesemendi traki rose. Right, ndobva zvaita sei? Alright, ndobva vapiwa date rekuti vachadhilivhara varirwa semendi yacho. Date rero rakwana takuchifona kuti delivery ichiuya ndo tachinjirwa date kuzofonera musikana inzi Cynthia wandaitaura naye wacho achadaira mafoni. Right, vari kuti ivo vakapiwa date rekunzi vatenga semendi yavo truck rose resemendi vakanzi truck tikudhivhara musi wakati. Musi wedhilivhari vachifonera kambani vakachinjirwa date kunzi semendi haichakwanisi kuuya nhasi, ichauya futi mumwe musi wakati. Musi uya wasvikazve vakabva vafonera munhu musikana uyu wereceptionist waitaura naye Cynthia haana kuzobvira abatika, haachabati mafoni. Saka yangove ndezvarini zvanjadzi? 18 March. Saka mushure mekunge maona semendi isina kuuya musikana waye asingasabati foni, makanyatry kuenda kuofisi kwacho here? Tikaona pakavharwa tikaona musikana mumwe anonzi akandimemba tendem nawo tikabva patikazoenda posta tipa apo tikabva taungana tikawanda takazoenda kusendera kunovhura madokezi nyaya ndibva yazonzi yakuitwa ikoko ndikazonzi yatransfer yakuenda kuMorris Depot but hapana chiri kubuda polisi kwacho manje. Right, madokezi kadovhurisa hapana chiri kubuda. Right, hanzi vaona kuti hapana chiri kuitika nenyaya yesemendi asi kudhilivharwa vakazokwira vakaenda kuHarare. Vaenda kuHarare uku vakaenda kuofisi kana ofisi yakavharwa. Vachisvika paofisi apparently vakatosvika vakawanda vanhu vakanga vatengawo semendi yatove noiza ndosari kutsvaga vanhu ofisi hapachina chikonimeni chiri pachena chaicho.
ndobva vachiungana kudaro ndokuchitora navaona kuti kubiwa uko ndokuchinda kucentral kunovhura kuMorris kunovhura kesi yavo. Vavhura kesi asi still chiri kuitika hapana. Saka mapurisa ari kuti kudini nenyaya yekesi iyi? Patikuvafonera vari kuti atikutsvagawo kana matomuwana uri mutiudze kuti kwese kumusungu kuzvavari kuchitaurira. Ndikatofonera last week vakati chumuri tikutsvagawo asi kana mamuwana mutiudze timusunge. Saka mapurisa ndiwo akuti mimite basa ravo rekutsvaga mambo ndini uchu. Kana mamuwana modza mapurisa ozouya omusunga, ndizvo here? Vakuudza isusu kuti timutsvage kana tamuwana tovaudza kuti vaizomusunga. Havasi kumutsvaga. Okay, so zuva ranhasi tiri kudhila nemambo ndini, todhila nemapurisa. Mati police station yekupi? Naye patakataka kuripota pokutanga takairipota kuCentral. Central. Kubva kuCentral yakuendeswa kuMorris Depot. Morris Depot. KuCCD. Okay. Morris Depot iri kuitwa nemupurisa ndikataura zita rake here. Taurei, hapasina chekunyara. Mupurisa anonzi Zifungo ndiye ari kuita nyaya iyi. Asi kumufonera Zifungo wacho ari kutaura kuti inini mutsvagei kana mamuwana motiudza kuti ari pakati tozomusunga. Hoyo polisi Zimbabwe, ZRP Zimbabwe. Saka vanhu vakamhangara mhosva. Vanhu vakamhangara mhosva ndivo vanonzi tsvagai munhu. Kana mamuona mozotifonera motiudza isi tozouya kuzomusunga iyo variyo varipoti. Right, chinoitika pano chekuti kazhinji kacho nenyaya yezvinoitika kuZimbabwe panenge pashanda uori unenge wachinjana maoko. Antimaona akaadvertisa paplatform yeZimbabwe nemunhu wese paZimbabwe mese oadvertisa ipapo achibira vanhu obvapo haasi kubatika. Munhu aitoadvertisa paredio inoteerwa nemunhu wese muZimbabwe. Munhu akaadvertisa paNational FM. Guys, inzwai kuti National FM antika nefenyuro yepasi National FM ndoba akaadvertisa. Asi right now akunzi achaonekwi. Antimaona akunzi achaonekwa asi ndopa akaenda kunoadvertisa radio yakanzwika nepasi rose achiadvertisa business rake ipapo. Guys, handizivi kuti choti kudii nenyaya yemaradio stations zvakare ameno kuti apa ameno kuti hamuna here mamixed feelings. Guys, munhu akaenda kuNational FM akanoadvertisa, right? Apedza kuadvertisa right now ari kunzi muZimbabwe imomo nemapurisa hatichamuoni. Kana mukamuona imimi motitsvaga isusu tozomotiudza tozoya tomusunga. Andi muri kuona? Saka ndo pane nyaya inenge iripo. Right, angadzi mari yenyu yese inosvika mari? Sorry, inosvika mari? 4,800 US dollars. Ndo mari yanjadzi iyi yavakapa kuna mambo ndini. 4,800 dollars. Right, thank you very much Andadzi. Regai chimbonzo vamwe tingozodzibatanidza tozongobatanidza ka1 nyaya ishi. Thank you very much Andadzi, mogona kuramba makateerera zvenyu muri pashow. Right, toda kuti tionesane guys. Tinoda kuti tionesane udzvanyiriri neuori huri kuitika. Handisika anyway, anozofambira nyaya dzeuori ndiani? Anozofambira nyaya dzeuori ndiani? Ini guys kazhinji dzimwe nguva ndipesera ndisingasadi kutaura nyaya idzi just because imimi hamusi lawyer. Tisingasadi kupesera taura nyaya idzi because tichifunga kuti sometimes tive the voice of the voiceless, mouthpiece yenyu, but ninyaya yekuti sometimes your priorities are misplaced. Tinopesera takungosiya tongotarisawo tongosiya zvakadaro. Andimaona because hamuzive zvinhu zviri important paupenyu. Right, saka tine 4,800. Pane munhu anogona tinyorera here pasi tione kuti mari dzise idzi dzino amounta to how much. Timboona kuti mari idzi dzino amounta to how much. Timboona kuti mari idzi dzino amounta to how much. Hanzi zimene mune energy. Aiwa vanhu vanenge vachichema, vanhu vachibigwa. Munhu wese ari kutambura. Anti hakuna munhu arina kudarika mumwe. Anditi mazviona. Munhu wese ari kutambura kuZimbabwe. Tikutaura zve 44,000 apa. 44,800. Right. Tombonyora 4,800. Anditika right. Saka regai tinzwe vamwe fona itinzwe. Tine 1 Andadzi so far. Vane vari kuChinoi. Anditika vari kuChinoi. Vatori kune imwe town vakanzwa pa National FM. Munhu achiadvertisa zvinhu zvake pa National FM. Antimaona. Anzi vanonyemba baba ava. Mina itinzwe.
vanonyiva baba vakuna zvakadaro. I think vakatadza kunzwa kuti ngatibatsiranei kana mamuona motiudza. Okay, handizivi Spiwe, ini ndikutaura zvataugwa pano. Spiwe iwe uri mupurisa here? Zvonakidza izvi. Kana mapurisa achiuyawo achizvidhipendawo mucomment section, nai guys, hazvisi fair. Zviri fair, ndozvatoda izvi. Mapurisa arimo mucomment section umu, mapurisa auya kuti imi baba muri kunyepa, handizvo zvakataugwa. Kureva kuti tiri kushandidzana nemapurisa, handimaona, tiri kushandidzana, sorry yenyu mapurisa, tinokudai zvisingaiti, asi we call you to order. Pano pasocial media kana paitika zvinhu zvakafanana nezvizvi zvekuti zisere imi munomirira vanhu kaini, munomirira isusu kana ndaya kuzoripotawo ndinenge ndiri pasi penyu, asi kana ndaya kuzoripota imi chiitai basa renyuzve, handimaona. So zvinonakidza kana tiri kude muri pano, muri vamwe vedu, muri timu redu, izvi zvakafanana neni pandinenge ndakanganisa, you call me to order, andika you call me to order. Saka tinokolana to order. Mapurisa, isusu takamirira kusaidzi revanhu uko. Imi makamirira futi kusaidzi revanhu ikoko. Yes, fair deal. Hello? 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 Chidzimai imwe foni yamuri kuteereresa live kuseri because ndiyo kuti tikangasa kuti tikunzwei. Dzimai imwe foni. Hello. Right, echitaurai. Makabigwawo here naMambo ndini uyu? Makabigwa mari? 3,500. 3,500, right? Makatengawo semendi? Ndakatenga. Zvenyu zvakafamba sei? Ndakatoenda unobhadhara kumaoffices kwake uko kuna kagori uko. Zvikanzi munouya muchicollecta musi after 2 weeks. Alright. After 2 weeks, zvikanzi munouya muchitora musi 14 March. Musi 14 March zvikanzi munouya muchitora after 3 weeks. Asuna wanzandawana avasinende. Makatozoenda pamukawana kuti pakavharwa pachina office. Saka mawana pakavharwa kudaro mukaripotawo yenyu polisi yamuri kudhilaona iri kuti wokudii? Takatoripota takawanda. Saka nyaya yedu tingori tese takaripota pamwe chete. Okay, saka munhu ari kuita nyaya yenyu mose iwani. Muri kungonzwa kana mazomuonawo motizivisa kuti tibatsirane kumuwana tikurumidze kuti zvinhu zvifambe. Izvozvo. Imi munosokuona kwenyu munofunga kuti kana muchinga achingawanikwa vanomubata here? Zviri kunetsa because dai akadabatwa dai akabatwa kudhara. Saka zvichira kuti muZimbabwe hamo? Arimo muZimbabwe, arimo kuti amweni mapurisa anenge ari kutora basa rawo. Arimo mune chokwadi chekuti arimo muZimbabwe? Because vanhu vari kuti ari kuwanika izvo zvikanzwa kuti akawanikwa kuMount Pleasant, saka ari munhu. Anti munhu uyu anonzi ane bhawa ranga rakaginyimbiria. Akatonzi akavhurwa bhawa kuna akatovhurwa naniko ingori after Samora Machel. Ari kurana bhawa ndiana musati mambosvikapo? Handisati tinotya kusvika because ndosvika kuti tikaramba chingopaenda ka. Airtime yavo yapera. Vafona direct, right? Airtime yapera. Ava vakabirwa 3,500. Vakatoenda kuoffice. Vakanobhadhara mari yavo kuoffice vakanopuwa receipt yekuti matenga ningikiri semendi pano. Vakanzi semendi yenyu mozoya muchikolekta musi wa14. Vakaenda musi wa14 after 2 weeks. Vakasvika vakanzi semendi haisati yauya mozodzoka musi wakati. Antika vakaenda date iroro. Animaona vasvika padate iroro vakasvikoona kuti office yavhagwa. Hapachina office. Munhu wadisappear wadliwa nepasi. Mambo ndini uyu. Ndimambo ndina mbinga yeku Instagram. Mambo ndini mbinga dzepa social media. Dzatutana nezvadzo idzi. Imbinga dzepa social media. Gore rino ndati muchadzidza zvidzidzo. Tine mbinga dzepa social media. Wedding of the year. Wedding of the year. Mukati wedding of the year mukareta. Hello? Hello? Yes? Yes, and that's... Pandakafonera mupurisa iyeyo ndakarekodha call yacho ndinayo zvokuti dai kunzi yaiplayika ipapo ndaikwanisa kutumira yoplayika ipapo ndakatoirekodha mupurisa yendichitaura naye inoplayika stereki sendai recording iyoyo apa inoplayika chaizvo sendai
ngaise record yacho yakataura nazifungo wacho. Alright, pakanaka. Alright. Right. Mapurisa aya ari comment section ari kuti hanzi inhema hakuna zvakadaro handitika munenge musina kunyatsokunzwisisa. Paita recording, paita V11 rekuti aiwa pane wedi pane V11 rekuti regai titaure munhu munyatsonzwa kuti mupurisa akadaira kuti kudii. Handimaona because techida kuti bate kwese kumapurisa uku nokumabondini uku nokuti vanhu vachienda mutemo you can my guys kuZimbabwe ngative fair, you can't take the law into your own hands. Hadi munozviziva autore mutemo kuti uise mumaoko mako unoenda kunoripota kumapurisa. Anditi mapurisa ndiwo tinovimba nawo kuZimbabwe, ndiwo tinotemba navo. But kana ukaenda kumapurisa anditi ukasvika kumapurisa ukaudzwa kunzi ndiye munotsvaga munhu iye kana mazomuwana motidana. Guys, let's be honest, mapurisa tiri kusevha basa rawo here. Achiri kusevha basa rawo here. Waenda kupolisi wosvika kupolisi wonzi nyaya yatanyora dhoketa Vhura kana mamuona mozotidedza touya tomusunga. Because mapurisa ndiwo atinotemba nawo, ndiwo anomirira ruzhinji, ndiwo anotimirira isusu. Ukamurova mukamuona futi mukamubata mukamurova munosungwa. Mukamuona futi mukadini mukamutora futi mukamubata mukamisa kumapurisa akanovharigwa anobuda within a day or 2 days. Saka poitwa sei? Saka pari kunetsa ipapo. Anomaona pari kutonetsa ipapo because I don't think kuti munhu anonzi anoshayikwa imi. Guys, what happened to mapurisa yedu kuZimbabwe? Polisi yedu yekuZimbabwe, guys. Polisi yedu yekuZimbabwe kudhara. Munoziva kuti kana kune polisi 1 yekuZimbabwe yaigona kuita order, kuitisa order pana 2007 paya tichitenga zviupfu paya makamira paTM. Asina kana chii akabata button stick chete ari 1 polisi yekuZimbabwe. Munozviziva? Polisi yekuZimbabwe ikakusvikira vaita vakusvikira kudai vakusvikira kudai so makamira paya munoita line mega kuita single file musina kutumwa. Munoita line renyu rakanaka kumira 1 kupanana zvigepe. Vasina kana mapurisa kuZimbabwe operate nefuti anoita maintain law and order nebutton stick. Vasina nene kuno yekuti kusvikira vakasasa futi muchiuno. What happened to mapurisa toziva isu? What happened to mapurisa toziva? Because no mapurisa toziva totemba nawo ese kuti aita kusvikira pamba achimwa kuti uniform yacho ngoti fair pagedhe. Unotanga kuti ungocheta weight chota manyoka kugara wataura nyaya mbosha dzako wega. What is happening kumapurisa ave kwa? Kana chizanu akaonekwa kuMount Pleasant. Hanzi mapurisa vanita nenhamo imi woye vasiye. No, atisi kuzviramba kuti mapurisa newane nhamo. Atisi kuzviramba because we all know the situation. And but kana vachiri momforce kureva kuti vachiri vakaita vow to serve the people. Kana wanita unosiya. Kana wanita unosiya. Andi zvere guys. Not as long as vachakapfeka ima uniform vachiri pa ground techingotaura. Anomona tenge chingotaura. Kana wanita changu chakuunosiya. Saka mimi muri kureva kuti mimi saka nasi pakanzi papiwa munoripoti imi munoripota kupi? Munoripota kupi? Because kama mapurisa kukora mari yakafanana vese. Munoripota ipi? Right. Hande kuna mambo ndini. Fona iwa mambo ndini tuone. Mapurisa vamwe vedu vakangofanana nesu toshanda tese tichida kuti tizame kushandisana pamwe chete. Antimaona nemapurisa nokuti timu redu toda but sometimes panozongotira seke isinge pakafanana naizvozvo izvi zvokuti vanozoudza macomplainants kuti ndai munotsvaga munhu kana mazomuwana mozotidedza tozouya tozomusunga ipapo ndo panenge paita era because it's very dangerous kunobata musungwa wega. Right. Inzwai gaitinzwe. Makadizwe musese nendetwa mutano. Ndiri mumwe wevakabhadhara simenti kuCoffee and King Dale. Ndakanzwa iri advert yaiti tiri kutengesa masimenti panamba 10 mbuya nehanda. Saka ine ndiri kuvaka kumba kwangu. Saka ndandine mari yekuti nditenge masimenti. Ini kuimba yangu kuti ipere ndaida 50 bags. Ndakaenda ndikanovabvunza kuCoffee and King nezvesimenti. Vakazvishuwa simenti vanayo.
iri kuita $7.80. Saka ivo vaiti 50 bags ndo dzavaiti munhu unokwanisa kutenga. Saka inini zvakazoitika panguva pandikanzwa paredhiyo vaiti 50 bags, but pandikasvika pashop pavo vakati takuda 100. Ndandava nemari yekutenga 50 bags. Ndokubva ndatozodzokera kumaneighbors kune vamwe vari kuvakawo ndobva ndavaudzawo chirongwa kuti pane paita simendi yakachipa iri kuita $7.80 pebag iri superset. Vakazifarira. Mumwe wepanext pangu akandipa mari ye 25 bags. Mumwe wacho akandipa futi 25 bags to make it 100. Ndikaenda kuCoffee and King ndikabhadhara mari iyoyo. Vakanditi ungari musi wa25 mwedzi wakapfuura pasero. Vachiti vanondidhilivharira musi wa4. Ndazodzokera kuti ndinodhilivharirwa simendi iyi. Ndakaona vakanga vakutanga kungonzvenga. Kubva ipapo. Saka vamwe vangu izvo zvandina kana rugare nevamwe vangu vandikabatanidza nawo. Kuti handizivi kuti mungatibatsirawo sei. Takazobva ipapo. Tanda kuuya daily semunhu unoziva unenge wakaapproacha vanhu kuti pane paita simendi. Unenge wakutouya daily. Pamba usagare kubasa usisaende. Wakuitira kuti zvinhu zvibude usazonyara. Saka ndakazenge ndouya every day kusvika vanhu tese tatozoona kuti no uko kwatova kubirwa kwatikaita. Ndobva taenda kumba. Ndobva vatiisira mameseji ekuti mozoya tichakudhilivharira simendi yenyu musi wa1 May. Saka kubva ipapo kusvika nanhasi hatisati kana tatombo tine kana akatombotifonera kuti zvinhu zvakamira sei. Zvadaro ndobva tabatana ndobva taenda musi wavakasungwa achienda panokwirwa mabhazi apa panonzi pamarket square. Ndobva akamboenda mumwe wacho tichitofuka pamwe tichafamba musha. Asi takangoona zvakangotsipa. Asi chakandishamisa chinhu 1 chekuti achitorwa ngari pashopu achienda naye kumarket square. Purisa akafona. Handizivi akafona mafonera akaita akafona achiti right uri kupi? Ita kuti usvike pamarket square tatora munhu wako. Asi kushop don't worry. Ndasiya kushop kwakavhurika. Aiwa ndasiya kuine munhu. Kuratidza as if pane kuzivana kavanoita. Takazongoramba tichidzoka tikazonzi muchienda ku Central. Tikaenda kuCentral tikanorekodwa negirigine kunovhurisa docket. Tavhurisa docket ndobva tazonzi futi tiende kuCCT. Ndobva taenda ndobva tanotorwa futi statement. But tichienda kuCCT takapfuura nepachibuilding chauyoyoyo chajinimbi. Ende takatomusvikira aripo. Negirigine Mambo ndini wacho. Takamusvikira aripo. Saka nekunongedzerwa kwaakaita kuti ndiye anga aina mupurisa akabva angotorwa bhasi pamumota imwe mupurisa ndobva watobuda ndobva watoita ndobva tanorekodha batanoisa mastatement edu kubva ipapo kusvika nhasi hatisati tatonzwa kuti zviri kufamba sei. Saka amene kuti tingabatsirike sei taimatibatsirawo kuti zvinhu zvedu zviendeke. Guys, munotoona kuti patori triki pana pamai ava vari kutaura. Mama vari kutaura kuti hanzi munhu uyu akatombobatwa hake, akatombotorwa. Akatombotorwa nemapurisa, akaiswa kupolice station, antika akazosiyiwa. Naye saka ari kunzi kana mamutsvaga mamuona mutiudze papi. Ivo vakambomubata, vakamusire. Pavakamubata apa, vanhu vaenda kuripoti kunoripota vana mama ava vamuaonekwa vakamutora vakamisa mota yemwe mupurisa. Pari kunzi mupurisa aifonderana neumwe munhu ko yangasingazwisiki. Anyway, ngatisezvo kunzi antika hanzi. But vakamubata, kuri kunzi vakamubata tikaenda naye police station antika tikamuona police station akaburitswa. Vakamubuditsirei. Saka waiko zvino vari kuti kana mamuona mutiudze timubate. Hanti vakamusiya. Saka waiko zvino vari kuti kana mukamuona mutiudze timubate. Muri kuona
handiti pari tricky pacho patinozoti hatikwanisi kunyarira mota nzi va-CA because vari kutambira 90,000 RTGS kana kuti 9,000 RTGS ameni. Muri kuona pari tricky guys, ari kutambira 9,000 RTGS nena mama vedavo vana mama vari kuvaka dzimba dzavo. Andi vamwe vacho vari kutengesa matomatoes guys, let's be honest, we want to be fair here. Andi vamwe vacho vatengesa matomatoes kuZimbabwe. We all know kuti survival of the fittest guys, it's survival of the fittest kuZimbabwe. Vamwe vatengesa matomatoes, vamwe vari kuvhurira musango vachiparapara musango, vamwe vari kuenda kunotengesa kwakasiyana siyana, vamwe vari kuita zvemabhero chaiko chaiko kuti unganidze utenge semende yekuti ukwanise kuvaka kuti utsvage pekuti ugare nevana. Anditi ndofunga muri kunzwa kuti mama vari kutaura pandeve chikuru. Mama vari kuti ndakabatanidza ndakaenda kunchinotenga semende, andika ndikasvika zvikanzi toda 50, unotenga 50 bags and above. Anditi ndaenda kuti nditenge 50 bags and above, rainzi $7.50 bag 1 resemende. Vakadzokera kumaraini iyo vanga vasikadi 50 mabhegi, vakati kune vamwe ngatichibatanidzai akwani titenge 50. Ndio vakaenda nemeseji kumaraini kuma next door, ngatichibatanidzai titenge 50 mabhegi because ini ndoga ndiri kuda 10 bags hadzitengeswi, vari kutengesa pa 50. Munoona iyo mbavha kutoseta pesi yekuti mutenge kutenga pamari yepamusoro. Iyo mbavha iyi kuseta pesi kuti mutange pamari yepamusoro. Ndobva vanotora mari yevamwe maraini vaivakawo, ndobva mari yaungana ikachisvika pamari ye100 bags vakanobhadhara, nokuti ndivo vanga vabata mukoto wakachipa bhegi rikuita $7.50 vakanobhadhara. Kubva ipapo pakabhadhara dzave stories after munhu achawanikwe. Mai havachakwanisi kugara kumba mamava nokuti manext door anenge kuda mari yavo kuna mamava. Apa vari kuti musatenge mabhegi 50 nenyaya yekuti handisina mari, I had to go kunotsvaka kune vamwe vanhu. Andi muri kuona, kana ndozokuudzai kuti kuZimbabwe kwakazara nganga dzenhema, munoti ndoreva nhema, moti kwahe tine bitterness. Nokuti dei kwanga kune nganga chaidzo, kana kuti kune varoi chaivo chaivo guys, dei zvinhu zvichigadzirika, dei zvinhu zvichigadzirika. Hakuna varoi hatisati tisanyeperane guys. KuZimbabwe ndokune kunyika kuri peaceful, kune maKristu. Nyika yedu izere maKristu, nyika yedu haina varoi. Look at the figure I took to Panapa. Tamepa Marine right now, guys. I said I should go 80-something thousand US dollars because already it's named 70 chakadaro ari one. Arimu agarage ta game resemend. Saka mambo anga kutanga kuno hoda kune uyushu. Achinotengesa ukwa muzama jeti madiri. Atina varoi kuZimbabwe guys. Kuva nasi ndikuwe mchitukai. Hey varoi mchituka kutukai mambuye pakona masiroi. Hakuna varoi atiroi. Hakuna varoi. Nokuti dei varoi vanga variko guys, zvinhu zvakadaiswa zvitiki ndivana mai vakuru ari kuchema, ndivana hanzvadzi dzedu dziri kuchema. Vanenge vanoita zvanenge vatoitawo, ndofunga mukadzi atenga kufona. Laru, ndoda kufonera munhu wawatega, ndoda kublokera munhu wawatega pano, ndimo ndoda kublokera. Ndoda kutoblokera munhu wawatega, ndiwo ndoda kutokublokera. Sati vigire varoi pano, harisi pejire varoi iri. Antimaona. Saka muri kuona kuti zvinofamba sei guys, until you see what is going on. Can you see what is going on? Munhu ane bhawa. Antika, but they can't go there kubawa because mutemo unenge uchivasunga. Guys, it's like pane something chitori wrong panapa. Bhawa rinozikanwa kuti ane bhawa rake, antika, hanzi rinonzi the heist. Anditi, ane bhawa rake rinonzi the heist. These people cannot go kubhawa rake kunomutsvaga because vakaenda ikoko vanonosungwa. Makutora mutemo kuisa maoko menyu avabvumidzwi, saka vari kutemba nemutemo, but mutemo wakasunga munhu kamurelease. Deko kuri kuno kujoza guys.